BDD and Question Production. Yo fucker. Yebo imama Africa. Na udzikitaurwa nakaninja kabita kabena kabirida chawanda achadzidza zvakawa ndiri DS mapanditi mafilipao makopolo engoma kuita kunge vhao top striker adziyanisifawo khawo ndiwe vanga wabva uri chituna nyangwe ukatuka gaba rinokukunda rova baba unogona kungopunza this time takabuka vanotyisa kura mzoro makapatino kura mzoro vakangozama kutimisa kura mzoro makapatino kura mzoro ukaita sasatani nokurandidza hell usazotuka magaba wadhakwa nemaheu vakangozama kutimisa kura mzoro hakuna mama vehondo vanotenderera kuti ukagava nokusiya uchidzengerera ukomatadza avana kumbobira wopera sisivu kuwandamba mini fanika opera apura katapura tobva tangoti disappear kakalazi kumangoma atichamusiye anga anyanya kuvharisa handingamusiye akazvipoda achigaya handingamusiye time takabuka vanotyisa kura mzoro makapatino kura mzoro vakangozama kutimisa kura mzoro makapatino kura mzoro ukaita sasatani ndokurandidza hell usazotuka magaba wadhakwa nemaheu vakangozama kutimisa kura mzoro unozviti mambo wehondo iyo yauya hapana maguta chamwari ndara yauya kuti ukagava unozviketa ndinokuya ukasati ukagava mhuri yako ingatambura ndiwe vanga wabva uri chituna nyangwe ukatuka gava rinokukunda rova baba unogona kungopunza this time takabuka vanotyisa kura mzoro makapatino kura mzoro vakangozama kutimisa kura mzoro makapatino kura mzoro ukaita sasatani nokurandidza hell usazotuka magaba wadhakwa nemaheu vakangozama kutimisa kura mzoro hakuna mambo vehondo vanotenderera kuti ukagava nokusiya uchidzengerera ukomatadza avana kumbobira wopera sisivu kuwanda mamini fanika opera apura katapura tobva tangoti disappear kalazi kumangoma atichamusiye anga anyanya kuvharisa handingamusiye akazvipoda achigaya handingamusiye time takabuka vanotyisa kura mzoro makapatino kura mzoro vakangozama kutimisa kura mzoro makapatino kura mzoro ukaita sasatani ndokurandidza hell usazotuka magaba wadhakwa nemaheu vakangozama kutimisa kura mzoro